Morning. Mamuka say. Morning, guys. How you guys doing? Muri right, Marara say. How are you? How are you? I miss you. I miss you so much. I miss you plenty, plenty. Morning, morning. Mamuka say, hi, Notando. How are you guys? Hi, Ellen. Ndamuka zvangu Josephine Tafire nyika ndamuka zvangu mamuka sei zvenyu mamuka sei vanhu vaMwari mamuka sei hanzi. Oh, thank you Peshi, thank you so much. How are you guys doing? Marara say baby, can you open the curtain for me please? I need light, sweetheart. Mamuka say, guys, how you guys doing this morning? I missed you too, and the morning mighty dear. I missed you per life. I miss you too. I miss you too, honey. I miss all of you. I miss you so much. And I'm loving that. Oh, thank you, Marita. God bless you, Shalom. Morning, or later morning, Michelle. Morning V, morning Alaya, morning Auxilia, morning Tari, Michelle Humba, the morning. Mori say, Mamuka say, Priscilla Nare, Mamuka say. I'm not going to take much of your time, but I felt it in my heart to come here and just address a few things, or rather say a few things, or say what's in my heart. My heart is very heavy this week. You know, we've been going through a lot, all of us, most of us. You know, takashaikirwa nevanhu vataiziva, you know, and zvakati affecta, zvakati rwadza, zvakati disturba, zvakati rovesa hana. You know, we've been emotional, and zvinhu zvinorwadza. Just to know kuti pane munhu angomuka makuseni akatisiya, munhu waunenge uchiziva, zvinhu zvinorwadza. Thank you guys, thank you. Saka pane zvinhu zviri pamoyo pangu zviri so heavy, zviri pamoyo pangu zvandiri kuda kutaura, zvandangonzwa kuda kushare nemi kuti you know what guys, mukurarama kwedu uku, muchiona tichirarama kudai tese nezvatiri, whether black or white, whether blue, whether pink, tese, whether rich or poor, whether middle or whatever, tese, we are going to die one of these days. Tiasvika pazuva rekuti munhu wese ane zuva rake raakatarirwa rekuti uchafa. Chinhu chinozikanwa ichocho, zvinhu zvatinoziva kuti one day we are all going to die. Whether uri mudhafu, whether wakanaka, whether uri ngirozi, whether whether une mari or uri murombo kupedzisira, munhu nemunhu ane zuva rake raakatarirwa rekufa. Munhu wese achafa. Ini ndikutaura nemi panapa ndine zuva rangu randakatarirwa, that one day mighty you are going to go, you are going to die, you are going to leave this world, right? Ipapo apa siripo pane nyaya yangu manje. Pane nyaya yangu manje ndepekuti kufa, ndufu dzatiwira idzi, dzataona idzi, dzatirwadza idzi, ngadzitirwadze
but at the same time ngativei nezvidzidzo pandufu dzatiwira. Ndo zvidzidzo zvandinoda kutaura kuti you see tiri vapenyu kudai so munhu unogona kungofa usina kurwara. Paipepa unoona munhu achiinsauta munhu kana nezveurwere hwake, do you know kuti unogona kufa usina kana kutomborwara, usina kana pakubaya, kungomuka makuseni kana wakatorara ungomuka wakafa. Kana kuti unongobuda zvakaita my brother uchitori mupenyu live and kicking, otosvika otosangana netsaona otofa. Zvinenge zvichitori shocking nekuti hapana anga achizviexpecta because rufu runouya unexpectedly. But this marufu aya atiwira anofanira kutidzidzisa. Chandadzidza parufu is let's prepare before we die. How do we prepare before we die? Ngati register kunyanya kuzvirongera rufu rwako kwakanaka. Unonzwa munhu achiti wai uri kuda kunyora wiri, uri kuda kufa here, wai uri kutaura zverufu, uri kuzvishurudzira, wai uri kuda kuregister funeral policy, uri kuzvishurudzira rufu. There is nothing wrong with that, because paunofa usaremedze vanhu, ende paunofa zvinhu zvako zvinenge zvakarongeka, ende paunofa vanhu havazowani zvekutaura pamusoro pako. Prepare rufu rwako. Inda unoregister one. You understand? Kuno register chaiko kuti mafuneral policy akazara akatekeshera nyika dzese. Kunotaura kuti inini ndichafa, ndine vana vangu nhingi nanhingi nemurume wangu, tida kuregister funeral policy. Wopota uchisubscribe every day kuitira kuti paunofa pepe usape mutoro vanhu. Inini hapana chinhu chandakavenga chekuti inini ndafa ndozoitirwa kana kuti mudeme uya wekunzi ngatimutengerei coffin, ngatimutengerei chakati. And you know, people, they have lost respect to the extent that they will say whatever they want on your funeral. Nekuti wewe wafa and you are not there to defend yourself. So what am I saying? Kunyaradza, of course, hapachake zvinotaurika, but prepare your death, prepare your funeral. Kuitira kuti vanhu vasataure. Even chauinacho chero une 2 cents dzako, write it down. You understand? Inini I did it way pandaka ita official launch yeshop yemwana wangu, and I wrote everything I had. Ndikatozvipatsanura ndikati this will go to this. Ini ndikafa zvandinazvo izvozvo zvichaenda kuvana vangu vari 2. And I said it. I even said it on the function. Vanhu vakaseka vakati my titi, why are you talking as if you were akufa? No, because I don't know what the future holds for me. I am going to die. Andidika, ndichafa pamwe ndindotanga. Rufu zvaro haruchuze kuti mukuru kana kuti mudiki. Maybe one day kana kuti ndichatanga. Ndoziva kuti ndakasiya ndagadzirira vana vangu, ndavanyorera, ndakaudza. And udza kana the person next, the person you trust, or have a lawyer. O kana usina lawyer, udza munhu ari padhuze newe kuti shamari, ini ndikafa. Uri kuona motikari yandiri kuda kudriver iyi, yandiri kufamba nayo, inofanira kuenda kuna chakati. Have somewhere you will write. Have somewhere you will write, and you will let the next person kuti ndikafa muchaverenga chitsamba ichi kana usingakwanise kuafford lawyer. Chitsamba ichi chichaverengwa nhingi nanhingi, wozowana pfuma yangu kana kuti zvandinazvo zvishoma izvozvo. O register rufu. Kana waregister rufu vekumafuneral pala vekumafuneral police vanokudoneterawo coffin. Kuti kana kuti wafa chaiko unoswera pakunzi ngatitei mudeme. Hakuna chinhu chinorwadza. Yeti pawairarama life yako wanga uchikwanisa kuzvitengera, wanga uchikwanisa kuzviitira. Uzongofa, people start saying, and the people, they don't have chills. They will say a whole lot of zvinhu zvinorwadza zvokuti kana uri muguva so unogona kuti akomana vanhu era. I was listening to people vachitaura zvendufu dzaitika izvi. I won't get much into detail, but ndaona kuti vanhu havachisina moyo chaiwo wekuti pane vanhu vachine moyo vasara, vachine moyo vashoma, because unonzwa munhu achitaura junky about munafa. People, they no longer have respect and they don't care. And there is nothing you will do about it, because vanhu aungambovagone munhu. Zvangofana chero ndikafa kune vachatoti hai waregai zvife,
regai zvife haiwa tazorora kozi vanhu haumbofe wakavagona. But what am I saying? Better kugara wazvigadzirira rufu rwako. Inini rufu idhodzi dzatondialeta izvozvi the past is it not the past 2 months ndandisiri kunosubscribe kupolisi yangu yandakaregister uko nevana vangu. Nhasi chai ndichimuka panapa ndiri kuenda kunoupdate. You understand? Ndikunoupdate cause handitombodi kuzwa kuti anonzi ngatimudoneterei timutengere coffin, ngatimudoneterei parufu pachai kanhingirikini parufu pachai. That not me, because the life that I have lived indiri mupenyu kudai, so I can afford to buy myself a coffin. I can afford to go and buy. Chero zvikanzi munhu anga akazvitengera coffin rake, it's good because wakazvigadzira haudi kuremedza vanhu, because nemumwe asina kana kumbobvisa sendi rako anenge aripo ipapo achitaura kuti hanzi ndiri kudoneta coffin remunhu. Zvitori right izvozvo zvekuti munhu anonzi anozvidonetera coffin rake, because hauna waunonetsana naye unenge wakazvibhadharira zvinhu zvako. Zvimwe zvinozotaurika zvinotaurika, but arrange, prepare your funeral. Tiri vapenyu kudai, so tine mari dzatinowesta, we buy cars, we buy whatever we can afford to go out, we can afford to slay, afford to go and register. Do you understand what I'm saying? Ita nguva yekuti unokwanisa kuenda kufuneral police. Ndosaka mafuneral police esaya akazara kunzoko. People laugh muchingotaura kuti hanzi kokana vakatibira, kokana tichibirwa mafuneral police waya, but zvitori nani. You understand? Zvitori nani uchena uchinobvisa mafuneral police, they are very affordable. Unoenda uko nezvinoenderana nemari yaunowana. Pane mamwe chaiyo ndi $30 chaiyo uchisubscribe every month, uchisubscribe uchigadzirira rufu rwako. Prepare. You understand? Prepare. You should prepare. This marufu iwayaitika anofana kutiwonesa. Anofanira kutidzidzisa iwe wega uri dunga munhu uri pauri papo izvo zvimakusena nekuti akomana ndichafa rimwe zuva. I need to go and prepare. I need to prepare. Kuitira kuti chero vanhu vakada kutaura zvavanotaura zvinongotaurwa kuti aiwa hanga akazvirongera rufu rwake. Chero zvikanzi akazvirongera rufu rwake, zvitori nani kuzvirongera rufu rwako than kuti uzotaurwa. Let the dead rest. Zvimwe zvinhu zvatinotaura, so zvimwe zvacho zvinongoda kungoti ungozvitarisa ka. Iwe wacho uri kutaura mashoko akadaro pamusoro pemunhu, unofana kuzviudza kuti neniwe wacho nekushoropodza kwandiri kuita ndichafa. Hakuna munhu asingafe, no matter how special you think you are, you will die. You understand what I'm saying? Munhu wese anofa. Mwari akatidzidzisa lese nekuti hakuna munhu asingafe. Nekuchinya kwese kwaunenge uchiita uchiudza munhu mashoko anorwadza uchiita sei munhu nguva yako ichasvika. Izvozvo you have the energy yekutaura because you are alive and kicking. But your own time is coming. Every dog has got its day. Everybody. This world will be wiped out. Tichafa. Chero ukasafa nhasi asi uchafa. And hauzivi kuti uchafa nei. But handina kuuya kuzokudza zvekutaura kana vamwe vafa kana kuti zvekusataura. Chandauya kuzokudza ndechekuti chiprepare iwewe. Uwo zvauri mupenyu uchiri kugona kutaura kudai so nekuona kuti uyafa nei chakati. Chiprepare rwako rufu nekuti your own time is coming. You understand? Zvigadzirire. Zvisubscribe rufu rwako kusubscribe to your own funeral. Azvirambidzwe izvo zvakatonaka than kuti munhu uda munhu anga akatengera coffin aiziva kuti ada kufa kana kuti munhu akadi. It's good. Kana zvizvo zvanga zvakaita munhu zvitori right izvozvo. Inini chai ndoda kutoenda kuno ndoda kutoenda kunotenga rangu coffin. Inini personally kutonobhadhara rangu ndogara ndakaziva kuti inini kana ndikafa coffin rangu iri ndoda kutogara ndinaro kutogara naro mba, but iko kwacho kwandenda ritenga nongoziva kuti amaititi vangu vakatenga ravo coffin. You understand what I'm saying?
joinai mafuneral police, joinai mafuneral police. Subscribe ndufu dzenyu, gadzirisai upenyu hwenyu muchiri kurarama, usati wapa mbedha, usati wakufa, uchiri kugona kutaura zvauri kuita izvi, uchiri kugona kuwanzira vamwe, uchiri kugona kuchinyira vamwe. Indawo unoti funeral police iri padhuze neni ndeipi, omhanya ipapo onosubscribe. Handitika join funeral policies. And I'm not here to tell you which funeral police to join. Whether we join a Doves, then ojoina inonzi chi Doves nyaradzo oje mafuneral pole akawanda ana Zororo amene kunze kwenyika una na South Africa a lot of funeral pole akawandisa kwa unongo afford. Anditika everywhere worldwide mafuneral police ariko. Indai munojoina muzvigadzirire kuitira mangwana orerutsirawo vanhu. Rufu rwemudeme harunakidzi kungonzwa kuti hanzi mudeme ndazonzwa beta mudeme rufu rwagara munhu kafa mudeme unotoitwa. Makare vanhu vaiti kana munhu akafa kunofambwa line by line vanhu vachitora hufu. Handitika kuchema tiri pamwe chete. But mazuva zvinoita kunge hameno kuti zvimwe zvinhu zvino zvaita kunge hameno watambura stereki. But even mutsika dzedu vanhu vaifamba door to door handiti vachiti tisirei hufu pambapo pafirwa hufu. But vamwe vanosabudza kuti they can fund for their own funeral. But izvozvo futi zvakangonaka munhu anogona kuita hufu hwake achiendesa vanhu vachinochemana. Handiti saka ndakazokutaura kuti prepare rufu rwako. Hauzive kuti mangwana unomuka wakafa, mangwana unotomuka iwewe wakatofawo, nekuti tese tichaita sei tichafa. You understand? Saka ngati prepare ndo zvandangoya kuzotaura zvangu kuseni kuno kuti let's prepare. Kufa ndekwe munhu wese. Nyange wakaita kunge uri munhu wegold uchangofa. You understand? Then imwe issue yandikuda kutaura ndeyekuti munhu uri mupenyu. Handitika unenge une munhu wako musingawirirane, munhu unotoona kuti uyu munhu yakakuvenga, and then munhu wozofa, then munhu anoda kutanga kuda kuchema, kunyebera kuchema nekuti hanzi uyu muvengi wangu afa. It's not right. Handitika ndosaka tiri vapenyu kudai. So if une muvengi wako wakavengana naye, don't try to amend ways when the person is dead. If you couldn't amend the ways when the person was alive, don't be coming with crocodile tears kuti kwanzi ndiri kurwadziwa nekuti enemy yako yafa. It's very wrong. Handitika takapiwa mupenyu naMwari wekugadzirisa upenyu hwedu. If you have a rival wako unoziva kuti uyu ndakavenga naye kusvika murufu, don't pretend kuda kuzonyembera kuzvinatsurudza munhu afa. The person is gone and the person died musiri kuwirirana. Saka don't try kuda kuzvinadzurudza. Same nenini parufu pangu inini kana uri muvengi wangu, don't pretend, don't cry, don't lie to people. You understand? Usade kuda kuvoda kuzvita kunge uri mukristu. It's good. The bad thing, I hate people who pretend. Ini ndakamvenga vanhu vanopretenda muupenyu. You understand? Kana wanga usingawirirani neni usatombotaure nezvangu kana ndafa kuti hanzi I'm hurt, I'm heartbroken. No. Uroiwo kana manga matadza kuwirirana usade kunyanya kuda kunhadziridza nekuti ndafa. Kana ndanga ndatadza kuwirirana newe usade kunhadziridza ende usato inanditodi. If you are my enemy, you don't try to act as if you are what was telling, because deep down within you unenge uchipururudza, unenge uchitopura. I hate fake people, I hate pretenders. Unenge uchipururudza, unenge watombotamba, usade kuda kunyebera kuti hanzi warwadziwa. Anditika usade kuda kunyebera kuti warwadziwa kana ndafa. Wanga wakandimaka ende pawanzwa shoko rekuti ndafa watombotamba record. Andika
watombotamba rekodhi wapedza woda kuda kunyebera kundichema. Usandicheme kana wakavengana neni, kana tafa tisina kugadzirisana. Don't fake it. I will say it as it is without fear or whatever. Usandicheme kana wanga usingawirane nini. Don't cry, rather enda unoridza radio. Sada kupretenda andidi. Inini chaya ukauya parufu pangu uri muvengi wangu ndomuka chipoko chaicho. That's hypocrisy. Yes, Paula. Unofunga kuti ndiri mupenyu waitadza kana kutaurirana neni kudai so face to face, waitadza kana kugadzirisana neni, waigara uchitaura best stuff about me. Ndafa unoda kutanga kunyebera kumisodzi yekutswinyira kudai so, kutswinyira misodzi. I don't. Usandicheme, usatombonditaura inini ukatonditaura ndokurova ndakafa kudai so ndiri chipoko. Mbama chaiyo. Ndiri chipoko ndakafa ndokuridza mbama chaiyo kuti parufu pangu pahumire zvekumhanya. You understand what I'm saying? Let's learn kugadzirisana. Let's learn kugadzirisana tiri vapenyu. Kwete zvekuda kuti hanzi ningirikini. Kana wakandimaka usada kunyebera kuda undida ndafa. Indai unogadzirisana nehama yako. Ndo pane imwe lesson iyoyo. Kana wanga usingawirirane neni, inda unogadzirisana neni ndiri mupenyu. Chete full stop. Hanzi nani kwanzi na Elizabeth Java said they were good friends and picked on each other for show me, but doesn't. Who is Java? I don't know Java. Who is Java? I don't know Java. Ndisi kutaura zva Java panapa. Who is Java? Andiri muzive. Ndiri kutaura zviri muhana mangu. I don't know who Java is. You understand what I'm saying? Zvinhu zvamukuroya muchinyora panapa, and I don't know him. I hate fake people in my life. I hate fakeness. I hate vanhu vari fake. Handidi. Hanzi nemwe munhu angafarire here munhu akafa. Listen. Don't listen. Pane vanhu vanotoshuwira. Ini ndichitaura dai so pane munhu anotoshuwira kuti dai kamunhu akakafa. You understand? Inini ndiri panapa pane munhu anototi dai afa izvezvi ndichitaura nemi kudai so anotogara ndikamuka makuseni ndichitaura dai so anokwira BP. Ndikutaurire kana musingazvizivi. Inini pano pandiri pana anoto izvezvi everyday izvezvi akatomuka kandiona ndiri palive anotsama kuti kachiri kutaura. Musade kunyebera naye mutanzi hapana munhu anofarira munhu afa. Munhu vantu kuntori nevanotouraya vanhu, kune vanotozama kuuraya vanhu ndichitaura nemi kudai so. Vari kungovatadza chete. Muda kuda kutaura kuti hanzi pane munhu angashuwire. Iko kune vanhu vanotogara vachiomberera. Kune vanhu vanomuka makuseni kuomberera kuti munhu ngaafe. Achideketera so. Kune vanhu vekuti vakamuka makuseni akandiona ndichitaura izvezvi so. Pandiri kutotaura panapa. Anogumbuka izvezvi agumbuka kuti katori kamupenyu kamunaka ngakafe. Moda kutaura kuti hanzi pane munhu angarwadziwe. I hate fake people. Kana wanga usingawira neni usade kunyebera undichema kana ndafa chingonyarara ugare ikoko. You understand what I'm saying? Saka gadzirirai rufu rwenyu. Muregedze kuzoti vanhu vazotange kutaura nekutaura zvisina basa nekuita sei. Handitika. Gadzirisai endai munosubscribe. Zvinoita kunge zvinoyera izvozvo zvekunzi wasubscribe rufu rwako. You understand? But zvakatonaka.
enda unosubscribe kurufu rwako, unonyoresa, oenda unoregister kufuneral parlor, unoita zvese izvozvo. You understand? Kuitira mangwana. Hanzi hakuna vanhu vakadaro. Muroyi chaichai anouraya munhu anochema parufu ndiye anenge ari patop. Mukunzo. So go and register. Go and subscribe. You understand? Endai muno subscribe. Kurufu kwenyu kumafuneral parlor ari padhuze nemi. Go and subscribe. Go and register. Go and pay my funeral policies. Anditika. I love you. God bless you. Anditi. Bye.